Avutse iwe ndokukava ndokuita hasha yokutodza tenzi. Ah, tenzi vacho ndo vadori pano. Ndikona kuitira kambe ine zvituku. Ndiya YouTube dai. Mamanda. Hey, kuti ndozvandira ndanda ndatikudi mother. Very sorry mother. Ah, sorry ishandi mwanangu. Ndozvandikuti ndi mother. Izvi zviri kuitika ndezvekuti ndakambopenga madha musabva mazubva mazonditora usi. Oh, and you decided to come into my yard and manifest here. Aiwa madha. Wese rurimi gwako gwakadomarinetwa ne imbalance yemahormones atumbwa. Taurai zvamuri kuda mubude. Ndine zvimwe zvokuita. Mapinda muno muyard mangu. Mamufana ngi muri ukokoko. Maperimeters madarika. Ndokwederera. Tobatsirana sei? Tadi tapinda mumba tanyasauta zvakanaka mumba. The nerve. Mumba takunobata mwanangu. Ndatiti ga. Alright mama, rega ndikurumidza. Ini ndiri murora wenyu, mukadzi wa handsome gudo. Ndo wane zita racho, handsome gudo ndiro munhu unofema unodotetereka. Mother. Ndinozva ndikuti inini alright ndiga ndinyatsotsanangura munyatsa. Tsanangura Ndikuti inini ndini ndakadana na handsome gudo ndane 2 months. Tikatouya pana pamani vakatonongedza kuti apo ndopo vapedu pane muno munondi ndakatofaura munhu unogara mound present mother handsome gudo wakamuwana kupi alright mother regani nyatsotsanangura inini mukomana wangu ndakasangana naye pa Facebook mugroup unonzi mafira kurewa Mwenongo Kumitiswa ne ghost account. Ah mother. Ghost ye ndakasangana naye ni manheru wanga kapfeka mask kudai. Kureva chipoko zvi. Chipoko lata mwanangu. Wakamitiswa ne chipoko lata. Ungati munhu no handsa muringa vazitare munhu. Kwai ndoita ne unoita ne zve. Mother. Munhu andikutaura ndomuziva ini. Handipengi mother. Mwana wenyu ndakasangana naye mu pa Facebook mugroup unonzi mafira kureva. Tikatodana tikasangana pa dinner sit up. Akatondodzota nochoita zvemakambani aya anobvisa zvinhu ku Dubai anzi Donex. Usasvibisa mazita evanhu Don Exclusive hai kana mwanangu. Vanoita zveshipping zveku Dubai to Harare. Avo vane nhingirikini ekago futi avo. Ivavo ausavasvibisa. That's a professional company mwanangu ndakadobvako izvezvi. Madha mukomana mwani ane rasta so. Wes. It's a professional company mwanangu. Wakamitiswa ne ghost account. Mother. Oh wow. Apa wakuda utoposhora kaiwe yadzika iyi. Mother. Imi. Aiwa kan havasi ve Doni exclusive. Iva vandodo vazivandoshandidzana navo. Vanotonditira ma services ezvinhu zvangu zvose zvobva Dubai ndo yandoshandisa zvino. Pane imwe yekuti ndinotoitirwa 24 hours. Ko ya imwe yekuti it takes 4 to 5 days. Unongo choose priority service yavo ine yezvino within 24 hours. Saka kana wakutodaro wadova tadzira zvekuti handidi kukurevera nemamwe nawo. Mamba. Ah. Mamba, zama muri kuvera kuti aiwa mamba. Ah, usachimira munhu. Mamba, ndinzi sei ndinotuta pana. Ndinotuta nini? Mamba. Keep it low. Kumayadhi. Kumayadhi mwanangu. Haumavori uri mayadhi munhu. Ndati munhu ari kutsvaka asi pano. Mama. Mama. Ukadoti mama wakudondiita kuti ndisawe zvakanaka mwanangu. Ndozvira sekuti pamwe utori murora wangu buda zvako. Ndozvandirikuti. Ah, it's ma'am, address me as ma'am. I'm not your mother. Okay, ma'am. Ma'am. Mama. Ah, mama isha. Mother. Keep it low manje. Kuno kuma yard mwanangu. Ndiwe wanga kubuda mama. Ah, ndiwe wako mwanangu. Mwewe wanga uchibuda uri kushe kwe. Alright mother. Toti hazvo zvaramba zverudo. Muri kunzwisisa. Toti wadai ndakabirwa, ndakarobewa mother. Zvadini nazvo nditi hangu rana. Ivo vedoni vacho vanodova marana pachavo. Ndikuti kutanga business nawo mother ndizvo. Aiwa, kana hazvishandi mwanangu, hazvishandi zvachose, asi womashandiro azvo. Ivo ndo vanodova marana zvekuti zvezvizvi ndaishofunga. Ndaufunga kuti you won't afford. Dei wa uchitoa foda wadoenda kuma office kwavo. Wodotengegwa zvinhu Dubai mwanangu preparation ungade wodotengegwa wangoenda kuma office avo. Wodokutengera ikoko iungo dzina navo kuno kuona kushopera. But unfortunately Mamba ina njanzivi. Neno wandidoziva. I don't know you. I don't know you mwanangu. Saka zvinoreva kuti ndakatobirwa. Wakabirwa. Ndakatobirwa mother. Uchachengeta gorara kumwana. Chichimira kure. It
It's okay, man. And I'm now. It's a good. It's a terrible moon, no,